Ini ndiri mukadzi ane makore 31 okuberekwa. Muna January ndakange ndarambwa nemurume mushure mekunge andibata ndichiita chifambi. So ndakashungurudzika mupfungwa zvakanyanya semunhu anga adzingwa pasina kana kuwaniswa mugove paproperty yatakashanda tiri pamwe chete. Saka ndakazoronga kunoona vamwe sekuru vari best muKimberley kuti ndiwane kubatsirika. So vakandipa mvura nebute kuti ndogeza kwemazuva 5. Vakati kana zvichinge zvakufambira udzoke kuzoripa. Saka ndakanogeza mvura iya pamwe nokuita zvimwe zvavaive vandiudza kuti ndiite. Pakapera mazuva mashoma murume anga akutondifonera kuti ndidzoke achiti ndakuregerera. So dambudziko rakazotanga pakuti ndakarara ndinorota huku ine tuvana ichindiruma Kusika Rudzi ichitaura kuti uya upedzise muripo wasekuru. Saka ndakaenda pavanogara vakanzi vakashanya kuPretoria vachadzoka. Ivo ndikavafonera havasi kudavira makosi angu. Saka ndodii nhai hama dzangu, kana zvichiita paine akasununguka kuvabata andikumbirewo ruregerero panhamba dzinoti +27 673 509 163.